each and every day. Panguva inoi there are some lead letters arikuuya panguva inoi achiva exposed arikutaura pamusoro the kingdom which is upcoming. Madevelopments kana ari echokwadi arinyatsokuratidza kuti hazvina kumira zvakanaka. The mnangagwa and close allies panguva inoi, they are about to capture the whole state. They are about to control the whole state as the kingdom. Zvanapena mashoko arinyatsobuda pachena achiratidza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. If Cape 3 becomes successful, panguva inoi kuchange kusina kumira zvakanaka. Don't forget subscribe or like out on the bell icon. President Anton Date panoposta these pictures maletters amuri kuona awo obuda anyora achiti secret final draft of Munhumutapa law states all land will belong to the king, meaning Idi himself. He gets the power to strip you of your private property with the land forfeited to the kingdom. If this Cape 3 plan succeeds, calamity awaits us as a nation. Doma developments and obliged panguva inoi nepresident until 2030. Tinoda kuti Zimbabwe ndikosaendera mberi anohama allies avp konsanochwenga achiti since the beginning of mnangagwa's second term, no progress has been made. His government is concentrating on power rather than delivering promises that were made in the ZANU-PF 2023 manifesto. Another 5 wasted years, and you wonder why Zimbabwe is lagging behind. Doma developments arikuda panguva inoi aroratidza kuti these guys, they are now focused on attaining what they are pushing for. Doma developments arikuda panguva inoi muZimbabwe kuti kana these allegations ari echokwadi, people would not be happy with them. Mbotidza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pezviitiko izvi. Ena comment section medu dzafunguro enyu. So subscribe or like up on the bell icon.